anoramba ruka kutuma unoenda shada moyo achikoni shada moyo achichemi utando alesuleki lunga kutuma uyavuma utando alesuleki ungarizwa uyasabela wangu moyo chironda wako moyo chiremba andira nini nekukufunga tiwe nganga yeroba rangu rouchogu hauzi nokukumbula wena namura wekachikokonya vengai chinochema weparu ya muro garikai date weparu ya muro zvakare eputenzi dandawa wekuguruwe kune gomo The way you drive me crazy. Deno jaipira wale nishtamba cherudo. Ndiye mwana wa Ndino ane moyo muchena akapira kotsi rake moyo otonyemwerera. Hakuna Mwandino ane moyo muchena akapira kotsi rake moyo otonyemwerera. Ndiye mwana wa Ndino ane moyo muchena akapira kotsi rake moyo otonyemwerera. Hakuna Mwandino ane moyo muchena akapira kotsi rake moyo otonyemwerera. Ndiye mwana wa Ndaire ane chitamba cherudo akapika step yake pfungwa dzotenderera. Ndiye mwana wa Ndaire ane chitamba cherudo akanyemwerera zvake ndona Jesu mumakore. Ndiye
ndiye mwana wandaire ane chitamba cherudo akatamba zvake mwana uyu ndona Jesu mumakore. Dai ari chombo chaipedza vanhu vose nerunako rwake ikiwa urembo ungekuwa utaku silaangamizi mwananga dai ari chombo chaipedza vanhu vose nekuuraya kani dai runako rwaiura hapana irarama nerunako rwemwana uyu taipera tose kufa. Diamond Studio, #1 producer.